varungu vedu, mapatao wedu, asungwatu, velamakio wetu, ndimo walidziwe mapendi, pasina mimi tolidzirani hakuna. Pamuri ndo patiri ndo pamuri. Itirari zvakanaka, ndine nguva yekuchema, ndinonzwa kubatikana. Ndi baba vangu ava namama vangu vari apo. Ndi baba ndo vandiyarutsa, ndozvimberi kuZimbabwe zvandiyamura, zvandiriitira, zvandirimura kusvika pandava nhasi. Kapi nekapi kese kandinapo nhasi kakawa kubudikidzana baba Nicholas mukoma wangu vakapfuura pahukuma. Ndi baba namai vari apo navose sikakanganwe mwana wavo mumwe muroora waripo Masharoni waripo apa anova ndiye mudikiri, ndiye mumwe wangu wandoti tafamba naye kubva 1986 tiri kusvikana nhasi. Ndotenda namai muitiro zvakanaka. Vana mai makakosha, vana mai ndimi nemabasa osava. Vana mai kudzwai nekusingaperi, ndisingatauri zvinoenda mberi. Ndoti mukoma baba mufambe zvakanaka, mutitarise pamuriko kumhepo. Handina mashoko akatowanda ekutaura. Ndiri kurwadziwa zvikuru nokusiwana mudara wangu madzibaba. Mudara munhu wandaigara achitaura nawo nguva dzakawanda. Mudara waindifonera, ndikangovafonera vachingodaira foni yangu vanobva vanditi wakadini mukuru wemauto, mafia uri sei? Ndo madairi aita mudara madzibaba. Mudara wadaira naye pese, chondisingafungiri kana manheri waingondifonera pavada ndaitaura namudara. Mazuva apfuura ndakaya kumba ndikavaona ndikakurukura navo vese namaiguru tikataura nyaya tichingoonesana. Chikuru chandoda kutaura panyaya yamadzibaba, ndida kuuya kubasa redu isusu vesungura vemagitare vari mumhanzi. Madzibaba akatidzidzisa chidzidzo 1 chokuenda kubasa. Madzibaba chero vachienda kunoridza pamandabheni apo vaenda pamandabheni chero na10 kuseni, voswera vari kubasa vachimirira nguva yekubasa. Hapana paimbotsvagwa kuti madzibaba vari kupori, madzibaba vakanzwira basa pasina chikonzero chinooneka. Kana kuti vasvika kubasa na9 havana kubvira vakadaro madzibaba. Vaigara vari munhu akarongoeka, pese vanozviziva manight clubs kwese kwavaenda vaitogara vasvika kana 3 hours before time yavo kutanga basa. Zvinova zvinhu zvandinoyemura zvavatisira mudara. Ndinoti mudara muzororo murigare, takazivana kubva kuma1980s kusvika ipapa. Ndatenda. Aiwa, inini hangu handisina kuimba, ndakungotaurawo. Ndinoda kutenda vanhu vese vari pano vari kutibatsira kuchema baba. Ndinoti tarasikirwa zvizhinji, vashaika tisati tapedza kudzidza. Zvinorwadza. Ndinongoti baba, fambai murugare. Ndinotenda.